Yo, madi guys, zviri sei. Sita ndibhalo the pro. Nhasi ndauya nemukomana uyu. Vamwe vanomuti chipoko chaJapraiser. Saka mukomana uyu anonzi Justin Bluez. Ane kasong kaitrenda last year 2025. Song iyi inonzi Ndiriwevhu. Iripo paYouTube mukaisecha munaiwana inonzi Ndiriwevhu Justin Bluez. Kune vanotambira paTikTok vakasangana navo even paFacebook nemamwe maplatforms esocial media. So nhasi ndakumbokuratidzai kuti takabika sei chingoma ichi. Ndini ndakachibika. Saka ndati ndimbokuratidzai kuti takachigadzira sei. Yes. Kana mchida full video munorowana paYouTube ngosecha kuti Justin Bluez Ndiriwevhu nobva wanika. Right, yasvika nguva yekuita breakdown, timbogwejenura masettings, timboona kuti chakambogadzirwa sei kuchipiti ichi. Pakamboitika controversy, vanhu vakataura zvakasiyana nekuda kweproject iyi, but isusu tanga tatoita kare. So ndini ndakagadzira beat raida so yo project yacho. Project yedu iri kudrenga nekuti mushini uri kuremerwa, so tichangoplaya one by one masounds akashandiswa apa. So tobva tadaiso do kick nepercussion yacho yadaiso madrums acho. ndongera drum pattern racho iri simple. So then toenda taingopekera imomo, then toya macodes aidai so. Tobva ipapo toya pabaseline. Eyo guys, madi zviri sei. Sita ndibhalo the pro. Nhasi tadzoka futi tikati gare tomboratidzana kuti masecrets ezvinhu. Baseline ranga ringori simple ranga sina manotsi akawanda. Then tobva tauya pagita iri raidai so iri. Ndowanzofarira kushandisa tumagita tichingotiwedzera. So
ndaingoda kuti tingoita kafyuke kunge munhu ari kuridza acoustic guitar, but titoriridza chi mukombiyuta imomo toyaka melody aka tikangowedzera kamelody aka kuti beats ungova emotional, then toya futi makeys aidaiswa tobva ipapo tukaenda papi mambani kasynthesizer kaidaiswa kaibatsira kamelody kedu kaya baseline ranga riri kuintroduction toya kuintroduction uku, then tabva ipapo akabewa kari kuintroduction futi, zvakangosangana imomo, then koita pakakachinja kakava ne-high pitch ndopakanga kakudaiso manje. Takaziisa zvima-effects kuti kange kachitange kari kutenderera zvekuti ukaisa ma-headphones unenge uchinzwa kunge mune kanhu kari kutenderera kachienda kuleft nekuright. Toenda papi strings aya futi ari kuintro futi, toenda papi kwapo. So tumarimba kuti ndakatovedzera kutira kuti I think tiri kuvhesi number 2 or 3, kungoti beat tiite kavibe, then kwekutanga rakatanga riri slow riri emotional chichi kumberi ukoko, then ranga rakutojambisa paya, so aisupportwa nebaseline iro richingorira manotes angori simple. Vanhu vazhinji kasaunda kamunokaziva kari pamapiano ka, isusu tinotokaisa kumabhiti edu iwaya, tichingosanganisa hatina zvinonzi izvi ndezvekwakati, then kaibatsirwa nekamelody aka kaidai aka. Ndizvo chete izvi. Then ndasirira kasheka kaloop kandakashandisa kekasheka kaidai, but ndike mapiano takakakwanisa ipapapa. Saka ndizvo chete zvanga zviripo ipapapa.